Muri yeZimbabwe, mutungamiri weCitizens Coalition for Change TCC, vanewson Chamisa, vanoti hapafaniri kuita bato rezvematongero enyika kuti vanhu vane pfungwa dzakafanana vaumbe hurumende yenyika. Vachinyora paTwitter musi wechishanu 22 zvita, vaChamisa vanoti vanongoda chete mvumo yevagari vemunyika uye kuti vagadzire chikwata chine vanhu vemapato akasiyana-siyana kuti vatonge zvine mutsindo. Vanoti, iwe haudi bato kuti utonge nyika, iwe unongoda mvumo yevagari uye kuvaka team inosanganisirwa munhu wese mumapato anopatsanura, vanonyora kudaro. Vachipindura zvakataurwa navaChamisa, Gweta vaMax Lion vanoti, zviri kuitwa nemutungamiri weTCC kutora zvinhu zvematongero enyika kuzviita nyore zvakonzera nyonganyonga iri kuparura bato iri. Saka mhuri yeZimbabwe, vanewson Chamisa, mukushingairira kwavari kuita kuti nyika yedu munyika yeZimbabwe muve nechenji, ndopashoko avari kutaura kuti hapafaniri kuita bato nezvematongero enyika, asi kuti vanongokumbira mvumo yevagari venyika kuti vagadzire chikwata chine vanhu vemapato akasiyana-siyana, vaunganidze maideas avo kuti muve nechenji munyika. Saka ndomashoko avo aya. Saka kana mune view yenyu, mune zvamunoda kutaura kana kukomenda, ndomukana wandokupai kuti mupinde mucomment section medu, motipa view yenyu, motaura zvamunokwanisa kutaura, zvamunoda kutaura, muono wenyu pamusoro penyaya iyi, muchilaika pamwe chete nekushare vhidhiyo rinori. Kana ngo usati wasubscribe, ndomukana wandokupa kuti wasubscribe to this channel, wachete nekutina on the bell icon. Tirambe muchiona maupdates arinokupai panopa ZIM News Live YTS. Mwane zvakanaka, tosangana vhidhiyo rinotevera.